Masquerade say Mure Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kitanga kukwepa nino channel, please don't forget to subscribe. Kana chungwa gara waka subscriber, don't forget to comment and share this video. Nasmure Zimbabwe takigirai nyaya yabulitswa nyaya former foreign affairs minister Walter Muzembe avo vakasungwa the Zimbabwe Anti-Corruption Commission Mushene Mekunge vakaita his surprise return to Zimbabwe after nearly 7 years in self-imposed exile. Zak yakakonfirma kuti vaMuzembe ava namakore 61 vakasungwa musi weThursday ende kutaura kwatiri kuita nebanzi vari mujeri ende vari kunzi he could face up to 10 years in prison. Zvinombera mushe nyaya yakabuditswa neZimbabwean Mail vachitaura ivo vachiti former foreign affairs minister Walter Muzembe has been arrested by the Zimbabwe Anti-Corruption Commission following his surprise return to Zimbabwe after nearly 7 years in self-imposed exile. Zak confirmed that Muzembe, 61, was taken into custody on Thursday, 13 June 2025, in connection with long-standing charges of criminal abuse of office and theft of trust property. He has since been remanded in custody and is expected to appear before the Harare Magistrates Court on Monday, 16 June. A warrant of Muzembe's arrest was initially issued in 2018 after he absconded from trial while facing allegations of converting public assets for personal use. The most prominent charge relates to allegations that he misappropriated television screens worth approximately 2 million, which were procured for the 2010 FIFA World Cup public viewing program during his tenure as tourism minister. Muzembe fled Zimbabwe, citing urgent cancer treatment in South Africa, but later claimed he was a victim of political persecution in the aftermath of former President Robert Mugabe's dramatic ouster in 2017. Until his return this week, he had been living in Zambia and was an outspoken supporter of fellow exiled Minister Xavier Kasukwere, whose own bid to run for president from South Africa was thwarted by Zimbabwean courts in 2023. Sources close to the ruling ZANU-PF allege that Muzembe's sudden reappearance was quietly brokered by Philip Chabata, a prominent war veteran and close ally of President Emmerson Mnangagwa. According to insiders, Muzembe met Mnangagwa at State House early Wednesday morning in what is widely believed to have been a last-ditch attempt to negotiate his safe return and possible political rehabilitation. His low-key return, despite an active warrant of arrest, immediately sparked speculation about factional maneuvers and backroom deals within ZANU-PF's ranks. Some analysts suggest his re-engagement with the ruling elite could signal a new phase of political realignment ahead of the 2028 elections. ZAC spokesperson, Commissioner John Makamure, told reporters that the commission acted in line with the outstanding warrant. We have a duty to ensure that no one is above the law. Mr. Muzembe is in custody and will face the charges as directed by the court, he said. Presidential spokesperson George Charamba declined to comment on the reported meeting between Mnangagwa and Muzembe, while the ex-legal team remained tight-lipped about the circumstances surrounding his interest. Muzembe's return has rattled other prominent Mugabe-era loyalists still living abroad. Several high-profile figures, including former ministers and senior security chiefs, have so far resisted calls to return home, citing fears of arrest or political retribution under the current administration. Political analysts warn that Muzembe's arrest may deter rather than encourage exiles to come back unless the government demonstrates a credible framework for fair trials and guarantees against selected prosecution. As the nation waits for Monday's court proceedings, Muzembe's fate could become a litmus test for Mnangagwa's government commitment to due process and the rule of law, or a new flashpoint in Zimbabwe's enduring struggles with the ghost of its turbulence recent past. Ndomabuditse wakati kwa nyaya imwe Zimbabwe ndi Zimbabwean Mail tingaziye kuti munoiona sei nyaya iyi tiudziwe zvamuri kufunga mu comment section. I told people about competent lawyers, a strong team
Ngati zvese zviri tikozvona macha kuembassy zvazvina kana basa izvo. Make sure you put resources together. Maisa ma resources together, then you look for a lawyer anonatsa kutacha. That is the best place to invest our money, so that our brother anobuda. Now, as it makes sense kuti munoshora Gambakwe, one of my lawyers ari ipapo akatotsvakwa naGambakwe akatombori Saru waka akazoya papaya akasimudzirawo achitsvagawo vamamwe kuti vabatsirane, zvichitofamba zvakadaro. Nditaurei nhau yekuti mari dziri kubiwa, iyo ndinoteerera. Asi now is not the time also yekuita introspect kuti let's account for all that money kuti yakaitei. Hazvibude ende hazvivi zvakabalanza. Inenge ichitobiwa, but tinoita kutoisa imwe confusion worse. So at least what we need to be grateful about is something chiri kutomboitwa. Now is not a time to fight. Put your heads together. Sezvo zvazvichiitwa. Kana paine paroda kuzogadziriswa nekudii togadzisana tichifamba, asi vanhu vakabatana. Handi muri kuona. Because revolution in numbers, you can't afford to point at each other, fermenting division. Mukatodaro matorasika tsuro yacho yese. And nepatiri. That's the least that we are expecting from the people. We just want unity. Neungovakiridzana so kuti pane pachibiwawo dhora, munhu oti chirega kudaro, munhu obawo 50 cents. Because mwewo kuba chaiwo uri kunetsa kuti upere. Ndochokwadi. Uri kunetsa kuti upere, but batanai. Ndapota hangu. Ende vanobvisa musaneti. Because mari yamurikutobvisa iri tobatsira zvisingaiti nechimiro chiripo. Mukatoregedza hapana chinobuda. So people need to unite, work together. Chimbomira izvekushorana. Ukaona kuti weakness yanhingi iri pakati, iwo chimhanya unovhara weakness iyoyo nestrength yako. Kwete kuti unobva wamira kuside worega ufukidzira vamwe womuexpose kuti nhinga haiti nhinga. At this point we cannot afford to divide. Hazvichatoiti. Pazvari nyango mukati nhingi uya uite, hazvichatobudi because haatozivi kuti zvazvimboitwa sei. Saka regedzai vari kuita vaite, regedzai kushorana, onesanai, tsiuranai, asi musashorane zvinoita kuti mupatsanurane. Gambakwe ane zvakanaka zvaakatoita, zvakaonekwa nemunhu wese. Whether people call him a sellout or whatever, ziyai chimwe chinhu. Gambakwe is a blogger. He does that for money. That's how he survives. Zvese zvekuzoti mvei zvokunai kwavo zvongotaura kuti munhu hanzi ndiri businessman. Mumagrupu umo ari kutenga mvei ndiani. Ukoma kwakaita upenyu munhu oswera uchizvinetsa ndoda kutenga mvei. Ndongonotenga mazunda angu edhora. Handi muri kuona. So Gambakwe does all of these former views. Akamira uku. Vanhu vomurumbidza kuti uyu anenge ane rudo uyu. Paanoitawo chiprogramu chake chiya vanhu vaakutarisawo. Oitawo 2 cents dzake. Munoti rwake rudo rwakanyanya kudii. Rwekuti every day 2 months uchingoti nyoka. Chinoita kuti ataure izvozvo anoziva ndikaita tuma views kwangu mhuri yangu inoraramawo. At the same time oti chibvisayo kamwe kamari. Then maloya obhadharwawo zobatsiranawo. Iye waitawo mari kumaviews uku ngaachizoregedza kukanganwa kubatsirawo nyoka obvisawo kamari kumalawyers. Kwete kudya yese haizodi kudaro. Handizvo zvazvinoitwa. So this is the issue which is there. Ndikukumbirisawo chimbobatanai, regedzai kushorana, patiri haisiyo nguva yacho. And let's create a balance of things. Let's create a balance of things and make sure we don't lose focus. Tikaluza focus hatina zatinenge taita. That is the bigger picture of the revolution. Hatitarisiri kana kushuwira kuti munhu asungwe. Asi kana zvaitika zvine zvatoitika. We move forward. Tichibalancisa zvinhu. Hapana munhu anoboda kuti Saura asungwe. Asi kana ndasungwa, hamumiri revolution. You keep on pushing. Because the only way inoita kuti inini kana ndasungwa ndikasikire kubuda ndokunge masunda revolution zvatiri kuda taachiva. Hamufaniri kuneta. Ndokunofanira kuwandira 70% of your energy. 30% moisa ine kuna Traore. Because we're talking about the lives of Zimbabweans here. Revolution has got its pros and its cons. And muri kuona.
So now zvinhu zvekutoti ndichitoziva kuti kunogona kuitika possibility yondogona kubatwa ndonyangarika vanangidza mari havana kuurayiwa here. Saka anopinda mupolitics asingazivi kuti zvakati zvinoitika ndiani. Tese tine tichitozviziva asi hazvimisi revolution. We keep on pushing, we keep on pressing. Why do we do this? So that kana zvichiitika pana Traore zvobva zvagumira pana Traore hazvichaitiki futi toachievha zvatinoachievha. Handi muri kubata macomrades. Saka I'm saying let's love one another. For the Bible says the greatest commandment I give unto you is love one another. We are all Zimbabweans fighting for the same cause. Therefore, love has to be the common denominator. Our strengths must be complementary of each other. We cover for each other. We don't expose each other. Tofamba takabatana takadaro. Tinosvika chete. Hatisi kuita zvinhu zvemapato. Uyu ndewe ZANU-PF Traore. Uyu ndewe Triple C. Uyu ndewe Shanduko. Uyu ndewe now is not the time. Tiri mugango. When the time comes, the revolution yachiva zvainoachiva. Inini saTraore ndichangodzokera kuZANU-PF kwedu. Toipushidzira kuno matsotsi osungwa. Toabudisa musangano torukawo chinhu chedu. Vari ku C will be doing the same. Vovakawo mapato avo vachisimbisa kuti zvinhu zviite zvakanaka. We need each other. We are not doing this for positions. We are not doing this for political mileage or anything. Because pari kuti Zimbabwe yese, saka Zimbabwe yese ikati inoda chigaro, anozotungamira umwe ndiani. So vakadano kuti vatungamire variko. Nguva yavo inongokwana voita zvavakadanirwa. Handi muri kunzwa. Isusu tatambawo roho yedu tototambawo zvakatonaka. Tisina kutya anotikunisa. Tisinganeti, tisingatsvagi zvakare zvakawanda. Tikadai maZimbabwe tinenge tavaka nyika. So, Comrade Nyoka, I've got means dzandinoita so that I'm in constant communication with. Madrama esaya, they eat him up. Anogona kusakuudza, but this drama, these silly things, they eat him up so much. Kuti haisiyo time yacho, because it's not easy inside. We need to show love, we need to show unity with whatever challenges that we will be facing. Zvinoratidza kuti tine vanhu vane direction, vane zvavakabatiswa, zvinovasimbisa kuti vasvike kwavari kufanira kusvika. Thank you so much. Muswere zvakanaka. Have yourselves a great weekend.